hazvina kumira mushe. Vanga vari kuX nezuro vakaonerera musikana uya wekutaura kuti akarepwa nepresident adzoka ari kutaura iko zvinezvi ari kuti ready kuda kulikisa, ari kutoti ane mufananidzo kana kuti maphotos echinhu chapresident. Ari kutotaura pana but I'm ready with his Zimbabweans, worry not, I got you. Ndo mashoko akabuda achitotaura panapo toti don't worry, don't ready. Imini pana chakatoti ataura izvozvo pabudiswa ndikirike neSADC secretary chiconfirma chiti SADC to hold 44th summit of head of states and government in Harare, Republic of Zimbabwe on 17 August 2024. Vachiconfirma kuti vachenge vari muZimbabwe ndo muso vari kuita SADC. Saka uyu aribata kuti no, ipapo mamuri kuti ndo pari kuitwa izvozvo. I'm ready with his chinhu chake toda kuchibuditsa. Ndo mashoko ari kutaura panapa, ari kutaura kuti akare pasi ane mufananidzo wechinhu chapresident. Ameno guys, munoona sei nyaya inovhundudzwa kudai so iyi. Hamana zvinopera mushe rezvo. What do you think panyaya yakadai so iyi guys?